Vakuru vakati wafa wanaka. Uyu mfana uyu ane rumhepwa manje. Ane sari. Mfana uyu Malcolm akambounzwa mugrupu randaiva. Should be last year but one. Ndikamuudza kuti Malcolm dzikama una chaunoziva iwe. Auya nenyaya dzake dzekuti General Chiwenga kuita sei. Now Zimbabweans, we are divided. Some are saying General Chiwenga ngapinde panyanga. Some are saying ZANU-PF must go, we need a new government in Zimbabwe. Some are saying no, Mnangagwa is good. There's the problem now. It's a big problem. We are divided. Na iwo vanhu vakadai baba. General Chiwenga, what is General Chiwenga? We are saying ZANU-PF must go. We need a new government. And I would like to look at Morgan Tsvangirai. We all know Morgan Richard Tsvangirai, a man of the people. Up to now is still respected, be it within the circles of ZANU-PF or in the opposition. We can never talk about politics in Zimbabwe without mentioning his name. And may his soul continue to rest in peace. Now, with Morgan Tsvangirai, everything that he would do, he would lead from the front. Number one, Morgan Tsvangirai had ideological clarity. He would always make sure that people are always updated. And he would not do that on social media. Morgan Tsvangirai was a hands-on leader who would always command, number one, from the ground, and number two, from the front. Now, kuti vanhu vaiziva kuti munhu ari kumira nepovo yese ndi madzibaba eshanduko. Iwewe Malcolm waimira naGuduguru uchidiscourage other people, uchidiscourage anachamisa, uchimira naGuduguru, mazosungwa imimi. Then you come here and say you were surprised kuti munhu ari kuwana a help ndi madzibaba eshanduko. We are on our own. We are on our own. Unemployment, in a pain. For real, can we do something? Can we say something at least? We are on our own. It's globally clear, you need no drone. Then a tiny. How fast we need a revolution. Comrades and friends, how are you? I just hope this message finds you well wherever you are. As always, this is Comrade Sahore, and I've got an interesting topic that I would like us to discuss today. Now, the topical issue which is happening now is about protests. And when I come to you in the protests, I'm coming to you as a stakeholder. I've been speaking about democracy. I've been speaking against corruption. I've been speaking about reforms in the system so that people can get to enjoy and live a desired life in this beloved country of ours. And I would like to look at Morgan Tsvangirai. We all know Morgan Richard Tsvangirai, a man of the people. Up to now is still respected, be it within the circles of ZANU-PF or in the opposition. We can never talk about politics in Zimbabwe without mentioning his name. And may his soul continue to rest in peace. Now, with Morgan Tsvangirai, everything that he would do, he would lead from the front. Number one, Morgan Tsvangirai had ideological clarity. He would always make sure that people are always updated. And he would not do that on social media. Morgan Tsvangirai was a hands-on leader who would always command, number one, from the ground, and number two, from the front. Something which I'm sure he learned from generals of the liberation struggle, leaders like General Chiwenga, General Tongogara, General Zinavashe, General Mjuru, Comrade Mugabe, and many other leaders. These leaders would always lead from the front so that whoever that they were leading would never be demoralized. And now, the good thing about these comrades, they would always lead from the front. Vaitobata nepfuti dzacho, vachitogara musango macho, vachitogara nevanhu vavaitungamirira. It was a well-coordinated push for liberation, and eventually it materialized in the independence of Zimbabwe. Now, last year, 2025, was characterized by protests.
And we all know the role which Ndarageza played. May his soul rest in peace. But the good thing about him was he would always update people on the way forward and also why he was advocating for what he was pushing for. And that eventually led to my arrest, which everyone knows. I think I've got more than 100 videos. 100 videos supporting Ndarageza, pushing for the same cause. But my protest iwayo ana ubuda zvakanaka. And eventually it led to my arrest. So now, after I got arrested, that is when another episode of nightmares started. There was massive neglect. And I got arrested with other war veterans, Manzibabo Shanduku. But problem ya tinoita. Tinoita advocate tichiti chino ndeche Zimbabwe yese. Vanangari vume, vasati vasungwa, we're standing by them, advocating for them. But isusu tichinosungwa. The revolution yakaita unge yakasara ichisimudzira munhu wani. Everyone started to talk about Madzibaba. Resources started to be mobilized from the diaspora, supporting Madzibaba. Mao veterans ndaigara nawo inini. Mamwe madzimai ari kuchikurubi. Those people were suffering. At one point, people could not even afford to have relatives bringing them banana chairo kana packet remaputi. Why? Time yatakagara yakanorebesa. Everyone was strained to the point yekuti ma resources papasina and anga asitomborepo. People started to suffer. Vanhu vari mujeri started to give us food. And yet outside, one name was spoken about. Jim Kunaka was there, myself I was there, my war veterans were there. So the issue is, unity is something which is of paramount importance. And I've seen, we've got an organization, Yesungano Yevanhu, Madhuku arimo, Ngarivume aripo, Bishop Mtata, varipo, Gwisai is there, BT is there, Chimini is there. So now, it's much easier kuti dambudziko rikauya masunga chinhu chese chenyu rinokuwanai muri pamwe chete. And I've mentioned Vanana BT, Gwisai, Madhuku, Jacob Ngarivume, many other people that I've mentioned, and others vasina kubudikira. And now is the time that we need to be honest with people. Kuti number one, venue ichaitirwa kupi chinechi. And application yakaendeswa here kumapurisa. Zvokuti yabvumirwa kana kuti haina, it's another story. But 7 days prior to the protest, we need ideological clarity. Tiri kumbosanganirana chii? Ichiri nawe cab 3 here? Kana kuti haisi? Kana kuti we've got other reasons that need to be known. And patiri kupinda mustreet, kune zvimwe zvinhu zvataifaitira. Vanhu vakasabudikira zvinhu izvozvo wamutemo. These things will get people arrested and we will fall into the same trap again and people will still suffer. Mazita andataura aya. Hapana kana vakuru vakati wafa wanaka. Uyu mfana uyu ane rumhepwa manje. Ane sari. Mfana uyu Malcolm akambounzwa mugroup randaiva. Should be last year but one. Ndikamuudza kuti Malcolm dzikama una chaunoziva ivi. Auya nenyaya dzake dzekuti General Chiwenga. General Chiwenga kuita sei? Now Zimbabweans we are divided. Some are saying General Chiwenga ngapinde panyanga. Some are saying ZANU-PF must go, we need a new government in Zimbabwe. Some are saying no, Mnangagwa is good. There's the problem now. It's a big problem. We are divided. Na ivo vanhu vakadai ivava. General Chiwenga, what is General Chiwenga? We are saying ZANU-PF must go. We need a new government. He's talking nonsense. Wafa wanaka. Morgan Tsvangirai time yaiva ari mupenyu. The same people ivava vaiti Morgan Tsvangirai must die. No, vaiti ngafe. Chamisa comes, vari kuti Chamisa ngafe. Ivo the same people ivava. And then there's Malcolm. Saka iti Morgan Tsvangirai ngafe ndiani. Mukadzi waTsvangirai akafa nei. Anditi vaitoda ari Tsvangirai. Ivo vezani ivava
Nazo uno ari kubuda pamberi ati aiwa we can't talk about politics tichisiya Morgan Tsvangirai. Ivo variwo vanga vachida kumuuraya futi. Wafa wanaka. Hapana zvaari kutaura. Nothing. Kamwe katsapo kari apapo pane tuvanhu tuviri tutatu turuti no ZANU-PF yakanaka naMnangagwa wayo mbasi continue. Vamwewo kahombokawo kari papapo pane 10 pane 20 vari no General Chiwenga must take over. Vamwewo vari kukoko vari 50 vari 100 vari no ZANU-PF must go. Zvese naChiwenga wacho. Chiwenga ndiye akatipinza mudambudziko ratinaro nhasi rino. Nevamwe vake vakafa. He was lucky and he is lucky. He's still alive. Kurwara kwaakaita paya, he was supposed to go before Vana SB. Before Vana parents Chirona Big Boy Chikerema. He was supposed to go before Big Boy Chikerema. Ndiye akatipa matambudziko atinawo nhasi. Iye Chiwenga ndiye akatipa matambudziko atinawo nhasi. Namo yawo yekuzanu hondo dzawo dzekuzanu vakupfekera ma-citizens kuti tisapoti Chiwenga apinde ipa. You must support Chiwenga apinde ipa. Tapinda papi vamwe tiri kuti ZANU-PF must go. Iwo uya uchitiudza ndakamuudza Malcolm kuti haikona kuuya uchititaura zvisina musoro. Usauya uchitaura zvisina musoro kuti hanzi no uyai mutisapoti kuti Chiwenga apinde ipapo. Inhamo dzenyu dzekuzanu-PF kwete dzema-citizens. We need ZANU-PF to go. Haana zvaari kutaura. Tsvangirai. Ivo varivo vaida kutomuuraya. Hondo yeLiberation vafanira vanongovhomoka musagi fanika kunga kisi yavo. Vanongohumana. Havanozivi kunobva mhepo. Hondo yeLiberation nezvinhu zviri kuitika iko zvinozvi zvakasiyana. Yes, they were leading from the front. And inenge iri Liberation. Chiwenga ndiye akandoripa ma-problems atinawo nhasi. Isusu tiri kuti ZANU-PF must go. Frelimo must go. MaMoskene vakaita batai kuMozambique nenyaya yekuti vari kuti Frelimo iende. SWAPO in Namibia vari kuti iende. Iwo uya kuti hanzi toda kuti ise Chiwenga ipapapo ZANU-PF ngai toda kungochinja leader but iyo irambe iripo. Nonsense man. Anopenga mfano. Endai momutsa. Right, Chigume. Itasuka boy. Send a video back kuna Malcolm. Andidi. Now auya achinja tone yake. Pane zvaimbotaura kumashure. Atikanganwe, especially ninangu andikanganwe. Ndinenge ndinazvo mubrain mangu ndakazvichengeta. Malcolm aimhanya naGudoguru. Madzibaba veshanduko vaimhanya neopposition party, especially panhau yaataura yekuti vanhu vakanomira namadzibaba veshanduko. Because why zvakaita sekudaro? Rega ndimukorekte ipapo. Nhau ndeyekuti vanhu vaiziva kuti munhu ari kumira nepovho yese ndimadzibaba veshanduko. Iwewe Malcolm waimira naGudoguru uchidiscourage other people, uchidiscourage anachamisa, uchimira naGudoguru. Mazosungwa imimi. Then you come here and say you were surprised kuti munhu ari kuwana a help ndimadzibaba veshanduko. Andizvi tobva tabvunza manje taakuita kunge taakuklasha kana kuti taakukakavadzana kuti iwewe pawaimhanya naGudoguru, why Gudoguru he didn't came kwauri iwewe achikuassista nesomething kana kutumira someone indirect kuti ene munobatsira mufana aimira neni. He couldn't do that. Gudoguru wawaimhanya naye iwewe. Anditi anova akaita kuti usungwe. Iwewe hauna kusungirwa povu, wakasungirwa Gudoguru ndoro wakasungirwa. Kana tauda unyazotaura chaizvo according analysis dzangu dzandaikaita pawaitaura iwewe tichitaura newo magroups usati wasungwa waimhanya neGudoguru. Right now you learn something wakujeri ikoko, then you came back again instead of admiring zvawakaona zvichiitirwa madzibaba veshanduko, but still uda kutwista
situation uda kutwista this narrative so that can suit you, can suit zvauri kuda iwewe to send the message to the people. Handiti kuona manje ndo dambudziko raita sei, ndo pandiri kuona pane dambudziko ipapo. Wandoona pakuti iwewe you addressing your story in a way yekuda kuto isa vamwe pa spotlight, but instead kuti ungouya ngotara gentlemen I learned something baibai pane mhanya ndichiti gudoguru it was a mistake. Vana veZimbabwe ngatichingoita chinhu one because takadzidza pana madzibaba eshanduko because madzibaba eshanduko vakamirwa navo vakadoneterwa mari mhuri yavo ichisara ichionekwa. Imimi maimhanyana gudoguru nothing chakaitika kauyu. Same applies nemaovheti. Maovheti vanenge vaine nyaya dzavo dzavanenge vakaitira vanhu kumashuro vachitaura kuti nyika itongwe nemunhu asina urwa hondo. Saka vanhu vasina urwa hondo vaive ndo vaibatsira madzibaba eshanduko vakarwa. We expect kuti ivo vacho maovheti vabatsirwe nevamwe vavo maovheti.